Well, let my talk there, but hey, critical, level international, kick critical, hey, Charlie Dua. Ukatotaza kumubata yeshino uchaso mudemba enda uyu wa unodisiza chitamu batisisa. Ukatotaza kumubata yeshino uchaso mudemba enda uyu wa unodisiza chitamu batisisa. Wawakasarudza kuti uchamira naye kusvikira nyangwe kumagumo. Wawakasarudza kuti uchamira naye nyangwe mteni musina kana lumo. Konasi watsamweko zvawave kubuka wako mufero iwe. Konasi watsamweko zvawave kubuka chako chikero iwe. Ukatotadza kumubata iye zvino uchazomudemba enda uyu wa unodisiza chitamu batisisa. Ukatotadza kumubata iye zvino uchazomudemba enda uyu wa unodisiza chitamu batisisa. Chitomutora kungezai zvichigona womuratidza mai wambomupawo yekondai kuti asazotorwe nemamwe makai. Naye mufesa anoda chimoko chinoita kuti zvifaye every Saturday iwewe naye kumuvi taimubaye. Ukatotadza kumubata iye zvino uchazomudemba enda uyu wa unodisiza chitamu batisisa. Ukatotadza kumubata iye zvino uchazomudemba enda uyu wa unodisiza chitamu batisisa. Wawakasarudza kuti uchamira naye kusvikira nyangwe kumagumo. Wawakasarudza kuti uchamira naye nyangwe mteni musina kana lumo. Konasi watsamweko zvawave kubuka wako mufero iwe. Konasi watsamweko zvawave kubuka chako chikero iwe. Ukatotadza kumubata iye zvino uchazomudemba enda uyu wa unodisiza chitamu batisisa. Ukatotadza kumubata iye zvino uchazomudemba enda uyu wa unodisiza chitamu batisisa. Chitomutora kungezai zvichigona womuratidza mai wambomupawo yekondai kuti asazotorwe nemamwe makai. Naye mufesa anoda chimoko chinoita kuti zvifaye every Saturday iwewe naye kumuvi taimubaye. Handimire kusimbisa hangu fireman Rasta party Mkomo street time makaipa. Handimire kusimbisa one party Rasta papa loza hamubege mbodza.